Nelia Kadungure, a sister Genius, has decided to sell Dreams Nightlife. Welcome back to your channel. Tsatataura nyaya Nelia. Thank you for watching. Vese vanochuna in nevanosupporta. Thank you so much. Channel yedu iri kukura zvinodadisa zvachose. Please don't forget to share and to subscribe nekulike. Todzoka kunyaya yedu. Nelia Kadungure, the sister to Ginimbi, has decided to sell Dreams Nightlife business rabudi vake raanga achirana since 2020 kushaika kwa Ginimbi. Zvavanotaura zviya kuti you can never inherit and make it zvaita come true, because Nelia has decided to list Dreams per public auction. So the sale date is 17 November 2023. The viewing date is 16 November 2023. Kwame Nkrumah kuHarare uko ndo kune Dreams yacho kuri kutengeswa zvakawanda. You can actually see kuti they've listed everything from bar fridges, my lights, my couches, my cupboards, my display fridges, my till counter, my air cons, my extinguisher, aluminium glasses, makapu acho aishandisiwa zvese zvaungafungira. Kuri kunzi PA system iri kuita $1,000 and the deposit is $400 kana uchida kuti uuye ikokoko. Saka whoever is not going to bid haasi kuzobvumidzwa pamapremises. Only avo vari kuratidza chido chekutenga vachange vabvisawo nemadeposit varegister kubhidha ndo vachagona kupinda imomo. The Kadungure family yaonana nezvizhinji vakaluza mamembers efamily. Nelia abva adecida kuti aiwa zvamuremera haachakwanisi kuti arambe achirana business rabhuti vake. Ko kudreams ka ndiko kwairira musakanwa mazuva aya aboss G ndo kwaakune yese. They tried to stay afloat is something to be proud of, kuti musikana akagona kumira from 2020 to present achingopusha business. It is very difficult to run something. Remember kakuti dream ranga rabhuti vake, it was not her dream. She was just trying to step up kuti continue. But then unozosvikawo pakuti rimwewo business roda kuraniwa nevarume uye muridzi waro ndiye anoziva kwaanga achiwana masupplies nezvese zvakadaro. So tinongoti well done Nelia, you've actually outdid yourself. You did the very best. Musakanga mwakakuti the Kadungure family also went through a lot of losses. Vakaluza ma family members akawanda, and it is actually draining for the young Nelia kuti arambe akangoedza kubatanidza musha wese achirana business rabhuti vake. It is very sad. Asi tati tichiexpecta kuti Ginimbi lied, even if he's not part of the family, the fact that he is inheriting that name, then auya kaaita investor wemu Dreams.